rekungondinzwirawo nyasha kana mukada henyu Mwari mangwanani ano kumbonzwawo kukumbira kwangu. Pamwe pacho zviripo. Do you know kuti life is such in a way yekuti sometimes it is what it is and there's nothing that you can do beyond what it is. Pandiri papo ndo pandakatororwa, hapana kumira zvakanaka, but ndo seneme yandiri kutoshandisa ende ndiri kungotoda kuti Mwari andinzwirewo chinyasha. Chirwere chiri munyama yangu chitorimo munyama yangu, ndiri kutoziva chitorimo, but handina zvekuita. Mwari ingondinzwiraiwo nyasha. Pamwe pacho zita rangu rinozikanwa nemamwe mazikanira saZakeu. Ari kuti regai ndingomuona, ari kufamba nevanhu vanoziva ndiri mbavha, but regaiwo ndingokwira mumuti ndingomuona. Nhai Mwari, ingonditenderaiwo ndingokuonai. Kukutendera padhuze nemi handigoni, but chingonditenderai, meso angu angokuonai. I am a tax collector, hauna kumira zvakanaka, but meso angu anoda kukuonai. Kana wabva kupa uchiti hazvina kumira zvakanaka, but ndatouya kuchechi, meso angu anoda kukuonai Mwari. Hatiri kuimbirwa nepresent worship. Bhaibheri shoko raMwari rinoti zvideredzei pamberi pangu, kana mukazvininipisa ipapo ndinonzwa kuchema kwevanhu. Dauti tingosvika pamberi paMwari patiri kuimbirwa nepraise team, umwe nomwe angosvika achiti Mwari, nhasi service yanhasi ingondinzwiraiwo nyasha. Nezvazviri izvi Mwari ingondinzwiraiwo nyasha. Pamwe pacho hausi kuda explanation yekuti wakasvika sei ipapo uye unobuda sei ipapo, but iye ngaangokunzwira tsitsi. Totangira ipapo muzita raJesu. Amen. Varwere vanopora, zvirema zvinofamba,
pasitare nyurino shamisa irorino simutare maro mangwana nalo sitara cheso gari wonga pamsora pema sita hose chinochenda mangwana nalo pasitare noskira vanunko mangwana nalo gari bachke gari bachke gari wonga sitara cheso magana mangwana nalo Tinotenda pasitara nyusinga perisinga Sitara chosori no shamisa Uro paramakoseso Father, we bless your holy name and we worship you, Jesus. Makanaka cheso Tinokutenda himangwana Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Makanaka Jehovah, Makanaka Changami, Makanaka Jesu, Garibatwe no Uche, Mabanana, Garisumutimba. Ashipinda mumakore nenzira imwe chete achatsoka uyo amuri kuona ashipinda mumakore nenzira imwe chete achatsoka Jesus.
Kwamuri Jehovha zvinokodzera. Tinokutendai, tinokuparidza. Tinotarire kuti kwamuri zvinokodzera. Tivai nesu kuti muonere kuonekana. Mutiwanire nyasha kuti wewedu. Ndatouya Mwari, tauya nemwoyo. Mweya wangu unokurumbidza Mwari. Iwaimiri baba vangu nekuti rumbiswai mutsvene nekuti munoshamisa. Tinovimba kuti zvinokodzera uye zvinoitika kwamuri. Hakuna ekushema mukati mwedu. Tisanganai nesu Mwari. Tiitireiwo nyasha Mwari. Tiranganireiwo Jehovha zvakatosvika. Tidzwaiwo zviri mukati mwemwoyo nemukati mwepfungwa. Sanganai nesu Baba. Vosaipiwe kwamuri. Tendai tokuparidza. Hallelujah, church. Hallelujah, church. Mangwanani akanaka tinokwadzai mose muzita raJesu. Tiri kudzokera pamberi paMwari mangwanani ano. Tichiti Mwari sanganai nesu mangwanani ano. Tinokumbirawo kuti present worship itiimbirawo sanganai nesu Mwari mangwanani ano. Patichashumirwa, patichaiti Mwari ngavaburuke mangwanani ano. Vasangane newe personally. Imbozvinyengetera pamberi paMwari kuti sanganai nenu. Hanzi namufundisi zvinoita, gore rino zvichaita chete. Saka toda kudzokera pamberi paMwari titi Mwari ngatiite muupenyu hwangu zvakamboramba pese. Sanganai neni mukati mezuva ranhasi. Zvichinje mukati megore rino. Amen. Sanganai nesu patinonyengetera. Sanganai nesu patinonyengetera. Sanganai nesu. Sanganai nesu patinonyengetera. Patina
mishume yerudzi rwajudha mangwanani ano tiwanire nyasha baba tauya kukereke yenyu Mwari tatoya kuzosangana nemi Jesu tatoya kuzonzwa imimi Mwari baba vangu muzita ramambo Jesu mangwanani ano iye mishume yerudzi rwajudha mangwanani ano shavira ipenyu rwedu Mwari baba kune vakaremerwa kune vanorwara baba tatisangana inavo muchina werugare masvika henyu chivoso mangwanani ano tinokutengai vakatendeka Jesu. Jesus, we thank you Father, we thank you Lord. Amen. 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 Hallelujah. Ngatiomere yedu praise and worship yedu tinokutendai nekuimba kwakanaka mukati meswara nhasi. Amen. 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 Tinoda kurumbidza Mwari mangwanani ano. Ngatisvikei panguva yatinotenda Mwari mangwanani anhasi. Nenyasha dzavo kutova pano dzitori nyasha. Kutova pano dzitori nyasha. Ngatingorumbidza Mwari mangwanani ano nezita raJesu. Amen. Tati chechi, ngatirumbidzei Mwari, ndiye anotipa upenyu, ndiye watavinga pano. Saka ngatimurumbidzei Jesu. Amen. Mazvita henyu. Takamira kudaro, toda kutenda mufudzi watakapiwa naMwari mukereke ino. Vadikani takaitirwa nyasha pano paRoderboard. Handizivimi, asi ini pachangu, ini nemhuri yangu tinoona Mwari. Takaitirwa nyasha dzisingaite nevafudzi vatakapiwa naMwari. Baba namama tinokudai. Ngatikwasei baba namama muzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Tinokukwazisai mose muzita raJesu. Takamira okay, sorry, gara yenyu pasi. Muchandiregerera. Toda kukwazisa leadership yese pano, tinotanga neboard redu, tinokukwazisai mose board repano muzita nemuropa raJesu. Amen. Tichida kukwazisa zveboard leadership yese, men's fellowship neladies fellowship, tinokukwazisai muzita ramambo Jesu. Amen. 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 Sunday school, amen. Sunday school, amen. We greet you in the name of Jesus. Amen. You can go to your classes, Sunday school. Amen. Amen. Toda kukwazisa ana baba vose vari mukati mekereke ino nezita neropa raJesu. Ana baba musoro yema tinokumhoresai mose muzita ramambo Jesu. Amen. Tichikwazisazve ana mai vari mukati meimba ino vose muzita neropa raJesu. Amen. Ana mai, amen. Makatikoshera. Takadaro toda ngatimhoresei youth yedu. Toda kukumhoresai youth. Amen. Youth muriko heroko. Youth muriko heroko. Amen. Ngatimhoresei teenagers yedu. Teenagers muriko heroko. Teenagers, are you there? We greet you in the name of Jesus. Amen. Amen. We also want to greet our online viewers in the name of Jesus. All our online viewers, we greet you in the mighty name of Jesus. Amen. Oh, do we have visitors or tine vaenzi here vatishanyira mukati mezuva ranhasi? Amen. Yeah. Tiri kuona maoko. Vaenzi, rambai makasumudza maoko tikuonei. Amen. Maasha zedu tokumbiro mutibetsere. Vaenzi tokumbiro kuti musumuke. Mutore another step kuya kuno kumberi tikumhoresei the Roderboard way. Takafara
vakanditi handei kuimba yaShe ndakafara pavakanditi handei kuimba yaShe ndakafara pavakanditi handei kuimba yaShe. Amen. Amen. Vaenzi vedu tinokumhoresai muzita raJesu. Amen. Do we all understand, Shona? Thank you. Tinokukwazisai mose muzita raJesu pano paRodabout Assembly. Tanga tinokumbirawo kuti mutizivise the way andichazvisivisa nazvo. Ini ndinonzi Maita Fumanei, ndinopindira paRodabout pasi pababa namai Jiriji. Saka tachida kuti muzvisiviso the same way yandazviita kuti makatizivo sei kana paine vakuinvaitai motaura ndini mai ningi ndini baba ningi takainvite kuona ningi oro makaona pasocial media yedu oro any form yamakaziva nayo chechi yedu. Amen. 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 Ini ndinoitwa mai Vhoti, takashanyirawo sister yangu inoitwa mai Chawapiwa. Amen. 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 Ndinokwazisai mese mangwananani. Ndinoitwa Sydney Kapare. Ndakainvitewa namukoma wangu Mark Matemba. Okay. Amen. Hallelujah. Amen. Ndokwazisai mose muzita raJesu. Amen. Ini ndinonzi Mai Gapare. Ndiri mwana weAFM. Ndaimbogara kuPretoria. Ndaipindira pasi pababa namai Chitekedza. Ndobva ndazoinda kumusha. Saka ndakazodzoka kunoku. Ndakamboti ndei kune yekuOrlando. Saka takazomboinda zvekumusha. Pandakadzoka tikaona vatama tichazivi kwavanopindira. Saka takazwanawo inoi kunoku. Amen. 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 Ndinoitwa Stokozile Story. Ndakatsvaga pasocial media chechi iri padhuze neni, ndosaka ndiri panapa. Amen. Amen. Okay, vaenzi vedu aya mapapers amapiwa aya ane information yechechi yedu. Saka tinokumbira kuti muzofila mazita enyu. Mapedza kufila mazita enyu is either munogona kuzoisa pamabasket panoitwa offering oro munogonisa kugamuchidza eni asha wamunenge muchiona mazvita enyu. Amen. I think muzuva ranhasi hatina ma-items because handina ma-item atapiwa mukati mezuva ranhasi. Saka nguva ino ndakuisira kuna secretary vedu kuti vatipe zviziviso zvemusha. Hallelujah. Ngatiombererei mhuri yekwatafumanei naye. Hallelujah. Zvakangonakisisa. Thank you so much Maita Fumanei nemhuri yenyu nekutitungamirira zuva ranhasi. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama uyezve nekuboard rese mangwanani kereke. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi. Zviziviso zvedu zvakamira zvakadai izvi. Mangwana Monday we have prayer and fasting. Semazuva ese or sema Monday ese atinosingoita. We meet here at church between 6 and 7 tichibreak a fast iyoyo zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Kereke tiruye uchidzwa kuti the daily lunch hour prayer ndakungoiti lunch hour but it's usually not an hour but let's just say lunch time prayer. Inenge iriko kubva na 1 p.m. until maybe around 10 past, quarter past 1 depending nekuti zviri kufamba zvakaita sei, but it's just for a short time. Please tune in for a daily dose of prayer each and every day around lunch time. Handiti Mwari vachingokudzwa. Chiziviso chedu chechitatu tiri kuyeuchidzwawo sekereke kuti our midweek services aya tunoita online every Thursday 7 p.m. ariko
hakuna kwaari kuenda, tinongoramba tichingoitirwa zvakanaka, tichingoshumirwa nguva dza7 p.m. Please join, don't miss out. This is an opportunity to be ministered to during the week. Mark it on your calendar if you can. Zvinongotiitira zvakanaka. Amen. Chiziviso chinoteera chiri maringe neavailability yamufundisi. Handizivi kuti mufundisi ndo Tuesday. It's okay. Mufundisi vanenge vari pano musi weTuesday kubva na9 a.m. kusvika na3 p.m. Vanoda kuvaona, please book an appointment through the office. But kana wakamanikidzika panguva, wakasununguka kuvabhuka at any other time yaunenge uri kuda within that slot, wongoya nguva yako iyoyo yawabhuka iyoyo, wotaura navo, wodzokera hako wondoita zvaunenge uchida kuita. However, sekereke tinongoziviswawo zvakare kuti mufundisi namama they are available at any other time during the week. Kana tichida kungovaona, ngatingovazevezerai, ngativafonerei, kana kuti tinofona kuchurch office chingotiitira zvakanaka. Ndinewo ma-announcements abva kumadzimai. Madzimai ari kutizivisa kuti vari kutengesa ma-themed t-shirts ari kuita 180 rands rimwe chete, uye vane ma-notebook, ma-year plan avainawo ari kuita ma-70 rands, plus vane ma-hymnbook avainawo ari kuita 50 rands rimwe chete. Vanoda kumatenga, hanzi onai Sister Joyce, zvigotiitira zvakanaka. Madzimai vane chiziviso chavo chavainacho, regai ndingokumbira madzimai ekubhodhi vauye vangoita that particular presentation yavainayo. Kana chazoita chiziviso ichi, ndinozongoenderera mberi nezvandiri kuita kana vaiti vapedza. Amen. Amen. Mangwanani akanaka kwamuri kereke. Ndopari ruponekedzo wese kuna mufundisi namama ndichikutendeni mukana unomandipa. Ndada kungozivawo vana mama wese ndachikumba unongosimudza maoko. Wese anongonzi mama. Wonderful. I'm happy because vazhinji vedu vari muno, chiziviso ichi chakanangana nesu tose madzimai tiri muno. Nemusi weFriday, this coming Friday, inenge iri 17 April 2026. Nenguva dza7:30 p.m. kusvika na3 a.m. Tichange tine bhodho ramama pano pakereke. Hallelujah. Amen. Saka kune vese vaya vanenge vasingadi kuzombotanga vaenda kumba vozodzoka, chechi inenge yavhurwa na6 p.m. Tichanga tine nguva yakanaka pamwe chete. Kune vasati vambo attend this event, trust you me, you will enjoy the presence of the Lord. Tichanga nenguva yakanaka yekudya, asi hatigumiri pakudya cheteka. Tichange tine nguva zvakare yekunamata tiri pamwe chete, tichikurukura tiri pamwe chete. Vamwe vachagovana nesu ma-testimonies, tinzwa kukurudzirwa kubudikidza nema-testimonies evamwe. Zvakare chava nenguva yekudzidziswa. What I like about this platform ndeyekuti hatingogumire pakudzidziswa chete, we also have a chance to ask and seek clarity panguva iyoyo. Nekuwanda kwatakaita uku, ndinongokurudzirai mudzimai wese ndichingoti ingozviudzawo kuti ndinenge ndiripo pazvinenge zviri kuitwa, usasaririra. Ini ndinenge ndiripo, ameno imi, asi ndambokuudzai, you enjoy in the presence of the Lord. Pachange pachingodiwa registration fee inongoita 50 rands chete. Zvichireva kuti kutanga izvezvi zvichienda mberi mukana watovhurika, vatori nadzo nhasi, you can start registering na Mai Chimbi. Ndanga ndichikumbira kuti amai Chimbi makagara ipapo kuitira vaya vasati vakuzivai, mungosimuka just wave kukereke. Ava ndo administrator vedu. Kuna vanadzo mari, tototanga kutobhadhara mari dzedu kuna amai Chimbi. Even during the week. Patinenge tangovaona. Sandura machingoti vana mama, musasaririra. Ivaiwo pazvinenge zviri kuitika. Chokwadi ndechekuti aiwa tichafara zvakanyanya. Tichitungamirwa na mama yedu, mama Jiriji. Ndatenda nemukana uno mandifa. Amen and amen. Regai tingoamberera zvakare maoko maisa nyama vachigara pasi. Hallelujah. Muzati pane pangu paunomboimagina kuti dai event yakaitwa pataikura, yainzi bhodho ramama here kana kuti chigapu chamama kana kuti vaiti chii. But madzimai, bhodho ramama riri musi wa17 April. Uyai mese 7:30 p.m. kusvika na3 a.m.
mugoitirwa zvakanaka. Hanzi uyai neuwandu hwenyu, registration fee yataurwa 50 rands chete chete. Chekupedzisira tiri kubva kumadzimai, tiri kuti madzimai ose vari kukurudzirwa uyezve muri kurangaridzwa kubatirana pamwe chete pakubvisa monthly subscription yenyu e100 rands pamunhu, zvichingotiitira zvakanaka. Chiziviso chiri kuteera chiri kubva kune vanoita zve-social welfare. Pano zviri kunzi our soup kitchen program ichiri kuenderera mberi. Vanoitungamirira vari kutenda vose vari kusimudzwa naMwari kubatirana pachirongwa ichi. Hanzi mukana uchakazaruka to everyone who wants to partner with this worthy cause through their monthly financial or grocery contributions. Team irori re-social welfare rine table yaro apo. You can go and engage them there. Uyezve vari kuti volunteers are also welcome to partner with this service, with their service kana vachida. You are more than welcome to volunteer Saturdays iwayo. Kindly also note that we have that social welfare table iri kumashuroko, so you can actually do my inquiries ikoko, unogona kundosiya ma-contributions ako or zvaunenge wangouya nazvo. Hanzi kune vari kuisa ma-financial contributions kuchurch account, hanzi tapota isaiwo reference yekuti soup kitchen, movha mati nezita renyu. Kana ari Nyabadza abvisa unongoti soup kitchen Nyabadza. Zvinongoita zvakanaka kuti vari kuallocata mari dzacho kuofisi yekufinance vazoziva kuti zvinenge zvichifamba sei. Hallelujah. As a church, we are encouraged to stay connected on our social media platforms. Atinavo ando ma social media handles edu vanenge vari on the church social media handles ari papo, mamwe acho ndeyamufundisi. Plus we also have a social media handle ye-English service yedu. Saka tinokurudzirwa, let's engage, let's do whatever we can do. In that way, zvinotiitira zvakanaka, tinenge tichitoshumira nekushumirwa ipapo, Mwari vachingokudzwa. Kereke tiri kukurudzirwa kuti you invite somebody this Sunday. Your invitation actually matters. Bring a friend, bring a member, a neighbor, or a colleague. Let's grow together in faith as a community. Nekungoinvite na vamwe zvichingotiitira zvakanaka. Regai ningoti ndine ma-meeting matatu andinawo andiri kuda kuti ndishedzere. Ndiri kukumbirawo cell group rinongonzi lift. Cell group iroro ndere vanhu vari kugara mumamana asina ma-existing cell groups ari akatenderedza kereke inoi. Vanhu vanogara kuJoburg uko, vanogara kuSophia Town, vanogara in other places where we don't have our designated cell groups. Kana vasati vajoina vari kuda kujoina, tiri kusangana soon after service mu prayer room umo. Soon after service kwekanguva kadiki timbosangana, timboonana, timbozivana, tingotaurirana zvatiri kufanira kutaurirana. Yes, we agreed patakamita nemusi Wednesday online kuti tiri kusangana soon after service. Let's do so. Mwari vachingokudzwa. Amen. Cell group recept song neswanavhu hanzi muri kufanira kusara soon after service. I think vatungamiriri venyu mai matemba vandiudza varoda kukuonai, saka uyai mungosangana panapa zvingotiitira zvakanaka ipo pamberi panapa. Pozoita cell group reBram Fisher muri kuda kuonekwawo zvakare nababa namai Mutare, mungosangana pakona apo pane hosting and deco apo, mungosangana mungoita zvinhu zvamuri kufanira kuita. Amen. Regai ndipedzisire nekuti ndichingoti for all our visitors vauya nhasi, chasicho chokupedzisira last but one, mavisitors auya nhasi vauya kuno, ndiri kukumbirawo soon after service musangano nene apo pakanzi paconnecting lounge apo, tingoonana ipapo semavisitors, mungoya semavisitors. Isusu tinoda kukuonai. I've got some special word from mufundisi randira kungoti ningoshare nemi just 2 minutes chete, munenge matosunungurwa zvichingoita zvakanaka. Regai tiyeuchidzane sekereke kuti pano tinoita zvinhu zviviri. Tinobatirana nemasol group leader edu kugadzira mari dzemission house. Amen. Hallelujah.
tinobatirana nemasero group leader edu kugadzira mari dzemamission house. Ndapota zvangu, we are all encouraged to participate. It's important for your blessing, and it's important kuti usapote nyaya yekumission house. Ndakakumbirwa ndofunga ndikawana nguva next week ndira kumboti ndimbotaura a little bit about nyaya, just kungoshare with kereke nyaya yemission house. Pane vanenge vakaita zvandandakaita inini zvokuti kwatakakurira taatisinako, kwatakambotanga kupindira. Vazhinji machechi atakaenda kwati kwaari ndeye kumamisheni kwatakaenda kumaboarding. Ndo yatakazototi ndo chechi because kumusha kwakusina. But patakazouya tikazojoina AFM pane zvemo zvatisinganzwisisi, and one of them kuneni was nyaya yemission house. Saka ngatisanganei next week ndichazombotaura a little bit, ndikawana mukana timbotaura a little bit about mission house. Zvakatikoshera sevana sesangano kuti tingozova kuti zvinoitwa sei nenyaya dzemission house. Amen. Chechipiri ndechekuti pano tinobvisa zvipo nezvegumi. Soko raMwari rinongotikurudzira kuti bring the whole of your tithes into the storehouse. Malachi 3:10. These are actually some vital expressions of your faith in partnering with God. Pano takaitirwa zvakanaka, tine nzira ina dzatinobvisa nadzo. Unogona kutransfer mari yako electronically, ma-EFT, unogona kuita ma-ATM deposits, unogona kuzobvisawo zvakare panapa during the service, or unogona kubvisa ku-information desk, kunenge kuine some swiping machines. It is easier and it is very, very easy. Hatina chikonzero chekutadza kuzviita. Regai ndidzosere nguva kuna mai tapfumanei, Mwari vachikudzwa. Amen. Maita yenyu baba nyabadza nezviziviso. Mangwananano chandasarwa nacho mukanzi mukanaona tsitsi. Mangwananano ndoda kungotenda Mwari nemhuri yaakandipa. Ndinoda kutenda baba tapfumanei on his absential nevana vashanu vandakapiwa naMwari nemuzukuru wechi6. Witsini tadiwa naShe, ruva raShe, Shakaina, nakuziva naiva naShe muzukuru. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Amen. Amen. I think church takasimuka tose tasvika panguva yekuchinzwa shoko redu. Saka ngatigamuchirei munhu waMwari achiuya kuzotipakurira zvaakapiwa naMwari mukati mezuva ranhasi. Amen. Farireiwo maita pfumanei nai. Wafarireiwo muzita raJesu. Hallelujah. Muzita ramambo Jesu. Hallelujah. Look next to the person next to you and say to that person, God loves you. Repeat again, God loves you. That one is a reality. It's not an if. That one, it's a what? It's a reality. It's not an if. God does not switch on and off when He loves us. He loves us continuously. But us as human beings, sometimes we love each other more on other days, and we love each other less on other days. True or false? Sometimes we don't. Do you know that you can be a superhuman being to the person today and very less super tomorrow? What human mind struggles with is consistency. Human mind, it struggles with consistency. What you feed your mind is what you produce. But God's mind is not fed. It's fully fed already. So He's consistent in His love towards us. Repeat again and say, God loves me. God loves me. Kureva iwewe. Even uchinyepa, He still loves you. Even uchifara, He still loves you. Even when you are in tears, He still loves you. I was reading this scripture that moved me, that sometimes God makes you cry.
Do you know that? Sometimes when God wants to show his greatness, he squishes you, you cry. And through your tears, he is exalted. Do you know that? Sometimes God makes you cry. And when you are crying in tears, he is making you great. How many who can remember the story of Hannah? Hannah was made to cry for God to be exalted. If Hannah conceived like any other person, then it means there was no Samuel. So Mwari vakavhara chizvaro chaHanna. And Hannah was in deep pain. Penina celebrated the plan of God. Penina was celebrating what God was making in the background. Penina was celebrating God's plan. Mwari kwakubata chizvaro chemukadzi waManoa for divine appointment. One day she went out, she met an angel, specifically to give birth to Samuel, to Samson. So sometimes God's plan can make you cry. Moses was made a destitute for God's plan to manifest. He had to stay in Pharaoh's house for God's plan. He had to go and become a shepherd for 40 years in Media for God's plan. Imagine you leave your parents, you leave your country, you become a shepherd for God's plan to manifest. So sometimes God's plan can make us cry as human beings. That's why uchizonzwa patinoti Mwari ndinonotsei pandinofana kunonoka, mondimhanyisa pandinofana kumhanya, pamunenge mandinonotsa ndirege kugunun'una kana murmuring spirit, knowing that he orders my steps even in a desert, in a wild, in a dry land. God can take you. Kune vanhu vanounzwa muupenyu nevanhu vanobviswa muupenyu for God's plan to manifest. But we always celebrate when they come. When God takes them away, we remember, we complain, we cry. But can I tell you this? God's love and plans. We don't know even one child of Penina. But because Hannah was made to wait, that's why we speak of Hannah. Also, we speak of Samuel. Why? God's thing, sometimes he makes you cry. Sometimes he moves you out of your comfort zone. My first place to sleep in South Africa was a very small place. The first thing that I did on my first journey to South Africa was like, pane chimwe chiwaya chaiswa vanhu so paboda, just a fence, maizovheterwa mufenzi, ende makudo aiuya achida food matatiri mufenzi imo. Kune vamwe vanhu vekuti unogona kudarika nepauri kudarika napo ukatodaidzira kuti Mwari mandirasa, but Mwari vasati vakurasa. When he is in a process of preparing you, you can never go up top unless God prepare you for the throne. There's no one who goes up top. God will prepare you for the throne. Vamwe vanhu vamuri kuseka muchiti vanyadziswa, avana kunyadziswa. God is preparing them for the up top. A brick has to go through fire for it to deserve to be at the edge of the building, to carry the weight. Ndopa unonzwa kuti murume anonzi David anotoendeswa kumakwai ombonofudza hwai ariko madzikoma achigara kumba. Kureva kuti sometimes God's plan, it can seem like you have been deserted. Kune umwe ari kundinzwa? Uri kundinzwa? Pamwe pacho dzimwe nguva zvinhu zvikaitika muupenyu, tanga wabvunza, ndafarira anga achilida in that session, achiti try to understand certain things before you even comment. Vamwe vanhu vamuri kuti vapera ndivana Hana. Chumutarisa kuti hai uya azvari,
iri ringaende kubasa here, iri irombe. Pane chigaro chiri kumusoro. Mwari pamwe pacho kana vakusimudza magiant, vanotanga vavadzidzisa every facet of life, so that when they go up top, they are ready. Ndosaka uchizwa David achiti, ndakambosangana nemakwai, ndikasangana neshumba, ndikasangana nemhumhi, Mwari ukandigonera. Uyo murume uyo asina kudzingiswa ndiani. But usati wasangana neshumba, usati wasangana nemapere, pamwe pacho unenge usati waane courage. Udza mwe munhu ari padhuze newe kuti Mwari anondida. Even ukaona ndiine misodzi pamatama, Mwari anondida. Even ukaona ndisina murume, Mwari anondida. Even ukaona ndisikuenda kubasa, but Mwari vanondida. Chimbomberera Jesu maoko, tichigara pasi muzita raJesu. Hallelujah. Today is a wonderful day. Edith Goko and Mai Masinire, they have birthdays. Ngoa Farayo. Asi hazvina kunyanya kunakira vaMasinire. Kuzi kana razodaidzirwa muchechi wobva wazoshaya chaunoita, vanozoisa chii pastatus. I was thinking before I preach. I was thinking this, and it was coming through to me throughout when I was praying during the week. Do we have people who come to church? Some of us, we are adults. It applies to adults more than to teenagers. When we went to school, during our school days, we knew very well that working hard in school will give us a better life, but we didn't. Patakaenda kuchikoro, nanhasi unonyatsoona kuti munhu wawakadzidza naye akava serious nechikoro, they are living a good life. Now we are repeating the same thing. When we come to church, don't we need to be serious, knowing that there is evidence? There's a habit that has grown with Christians, that they go to church, but they don't do church things. We don't personally reflect on what does it mean to go to church, but we go to church for the sake of fulfilling societal expectation that everyone must go to church. But do you do what needs you to pass if it was school? If you change your church attendance to school, are you doing anything to pass? You know, there is this thing that people can get used to certain things, not without any meaning. To church these days we go, but patinaenda ku church, do you know what are the key factors? What are the key principles of faith? Do you fulfill them? If you don't, then why do you come? There's no purpose for a child to go to school asinganyori exam, asingaverengi, asingateereri teacher, because it becomes a growing up place more than a beneficial place. I have so many people who have gone to school, but they went to school to grow and to fulfill. There's an echoing that is happening to my mic. And they fulfilled the law of the society that they are going to school, but they came with nothing besides pregnancies and habits to drink. Are you not one of them who is coming to church for no reason? Can you reflect on it? Are you coming to church for a purpose, or you just come because society says go? It's not acceptable for me to go. Do you know you can develop a habit of going to church without any meaning? Ukabva muno unonomwa, ukabva muno unoita makuwa, ukabva muno unohura, ukabva muno unoba, ukabva muno unotuka vafundisi, ukabva muno unotaura zvinyadzi, ukabva muno hapana chinokuremera kuita.
Asi kuchechi unouya. Does your coming to church have any meaning? I was thinking of it when I was praying in one of my small favorite mountains somewhere there, and say, does it have a meaning? When you are coming to church, panewo here chinorovesa hana yako chaunotadza kuita nekuti uri muKristu. Does our coming to church have any meaning? Or we are gathered here to fulfill the societal expectation that I go to church? Pane here, does coming to church have a meaning to you? It's a very difficult one. If it was going to school, going to church, and we mark and give you a report every term, how much percentage are you going to do? Even ukaenda kuchikoro, kune vakadzidza kuZimbabwe, Shona, history, divinity, geography, maths, biology, chemistry, and physics, they don't have same importance in work. You can have an A these days in divinity and in history, and your report says fail. True or false? These days in our academics, if you don't pass maths and English, you don't proceed to anywhere. Patiri kuuya ku church, do you know what is the subject maths in your faith? Do you know what is the subject English in your faith? Does it have any meaning? Do you understand what is being a Christian? Or this is something that is being passed from generation to generation without understanding the meaning? I'm not sure if I'm making sense. I'm not insulting anyone, but I just want us, before we preach today, to reflect, does it have any meaning? Coming to church, do you do anything or you do some of the things? Does coming to church have a meaning? Why tichiti tikadonedza 100 rand munomu toishaya isu tese takabata panonzi do not steal? Kungobvunzawo hangu, sei munhu achigara nebhegi rake ukakanganwa pesi yako kuti kubathroom ukasvika unoona matishu arimo ma100 rand abuda, but tese tauya kunonamata. Do we really understand why we are here? Do you know sometimes we come to church over and over without even understanding the reason why we come here? Are we saved or we joined the church? Are we Christians or we joined the denomination? Did you join AFM or we are saved? Apana word rinokuremera kutaura, apana izwi rinokuremera kutaura, apana munhu anokuremera kumutaura, apana chinokure chaunotadza kuita. Are we saved? Church, are we born again Christians? Why does it give you so much joy that someone does not have a child? Why does it give you so much joy that mwana wemumwe munhu aita mistake and we all say we are Christians? Why do we spread bad news when we are the light of the world? Why do we celebrate the weakness of a brethren when we are saved? Why do we carry so much pain in the success of others? I just want everyone here present to reflect. Did you join the denomination? Are you saved? Are you a Christian? Munomu mukadona 5,000 unoisiya here. Unotsvaga asha here. Na iye akaipiwa anoishitsa here.
because achainhonga ndemumwe. Asha wacho achaipiwa chiri chikwama obvisa ma200 ozounza ama 50 nema100. Board member achaitambira achabvisawo ma50 nema100 ozoisvitsa ichinzi tanhonga chikwama yaane ma20 rand. Are we saved? Patiri kuuya kunoku, are we really saved? Mufoni mako uri kumboonei? It's not the message of today. That's not the theme. But I just want to ask, are we saved? When we come to church, do we really understand why are we here? Are you a Christian? You can be an AFM member. That one I don't doubt. Because we are here, une t-shirt AFM, une barretta AFM, une calendar AFM. That one I'm 100% assured you are a member of the AFM. But are you a member of the kingdom of God? Are you saved? Because kupfeka barretta church kunotokubatsira kugona kuba. Because vanhu vari kuvimba neve iwo obva wawana mukana. Are we saved? Nyaya dzatinotaura kumba tasvika kumba manheru, are we saved? Are you an ambassador of peace? Do you protect the broken-hearted? Do you feel for those that are going through hard times? One thing that I've realized, I don't know in white communities, but I know very well in black communities, if there is something wrong, we eat on it. Chikafu chedu chinonyanya kunaka kana tichitaura mazita evanhu. Nguva dzekudya ndonguva dzinoparadzwa vanhu. Munhu akangodya akangotsenga nyama ikangosvika mumusoro make, mazairo kuti mainhingi vaya vaitwawo MC yavanobura inyowani. Tatotanga paimba kuti ungocelebrata kuti zvavaitwa MC dengawo ravarangarira, Mwariwo ane zvaaona pavari. But iwo chibuda munomu vanomboziva here vanhu vari kufamba navo, pakaipa Satani anga ari pakati pedu. Tine mumwe murangariro wekuti hationi chakanaka. We don't see the good coming up on the horizon. We always want to see the bad thing. I want to encourage someone. Don't come to church as a routine. Don't come to church as a culture. Don't come to church as a habit. Please know the meaning of coming to church. Zviri nane ukundikane uchiedza than never to try to be good. Apa ndofunga ndabatsira umwe munhu kutokubatsira chaiko chaiko. Mwari ari mubatsiri wedu. I really want us, particularly church, let it not be a routine. Let it not be a habit. Let's understand what we are doing and have to understand the meaning of saying, why am I a Christian? Okay. Ndambotsura vanhu chirega ndisiyane nazvo. Kundai hande pabhoti pamadziro. Tigoerenga Bhaibheri. All right. Mazuva ano tiri kutaura nemapictures. Isa imwe futi. Yes, chiso icho chiri kuright kwangu pasecond apa ndimabva maziva chiso icho. Chababa nemwana. Ane machibata. Baba ava nesheti yeblue muvaziva ndiri. Mukomana ari kufarira mubhebhiro mumuziva ndiri. Mukomana ari kusekerera bhebhiro mumuziva ndiri. Akafanana nababa vane sheti yeblue ava ndiri. But mukadzi ari paside pawo haazi wawo handiri. Alright, zvazviri kureva pamupicture uzvo. Zviri kureva kuti uyo ane sketi yemeruni naane suit yeblue ndibaba namai. Mwana uyo ane bvudzi rakanaka uyo mwana wawo. Uyo mukomana uyo mwana wedu. Saka zviri kureva kuti tiri kuti makorokoto kuna baba namai magunda, mukomana akaroora. Anditi mukomana akadi saka taakukwanisa kuti mbuya nasekuru chii
Saka muroora anonzi Shalin Jani. Handisi kuti anokama here namai mulambo. Vane muroora anonzi Shalin Jani. Saka mukomana uyo mukavaona vave baba vakaroora. Baba namai Magunda vasekuru nambuya. Pane vaichata futi nezuro vepano tinokudaidzirai next week. Vanofollowa masocial media makatoona. Pakati pedu pane vakachata futi nezuro, mwana wepano mukomana nemwana wepano musikana. Tichakupai mapictures. Andirika. Ndinovadaidzira vauya. Saka zviri kutoita. Handiti zviri kutoita. Vanhu vari kuti pachechi apa chachatwi, pari kuchatwa, vanhu vakangochinja machatiro. Akachata nezuro akaroora kubva na6 kusvika na10 na11 kusvika na2 3 tata kutoita muchato same day. Ava vanhu varerutsirwa, kwete mazuva atakaroora kuti wairoora nhasi wonzi chimbomirira 6 months uzochata, wobva waita musikanzwa apa wobva waiswa futi pasi peshamu. Ava vasisina rumu yekuita musikanzwa, kungoroora makuseni masikati manheru matokumba. Ndofunga vanhu vaitiomesera iyi neiri nanei. Shuwa ndabvisa mari ndombonogara dzimwe 6 months. Haunoitambwawo here gore uchinzi ngotarisa hako siyana nemunhu. Pamba chinombodai the clock yaitwa round back. Ava varerukirwa neupenyu ava. Shuwa unoti ndaane mukadzi woita futi gore uchingobika wega uchingoaina wega. Zvino ava vangoti life has gone. I think it's more a little bit faster these days. The pace of life is a bit faster than us. Saka baba namai Magunda tinoti makorokoto kwamuri. Mwari vakuitirei zvakanaka. Now the church is now going to be complicated. Very complicated. Vakaroorana nezuro vakaroorana vepano, vabereki vanopinda pano, ivo vanopinda pano. Saka vemakuhwa, please batsirai church. Because chokwadika, it's getting complex. Vana vedu vakuroorana pachavo. You see what I'm saying? So vemakuhwa, please dzikamai musaparadze church. Because izvo zvizvika pane a lot of my interest now. The networking is becoming tighter and tight. Because you know what pane vacharoorana futi before December 2-3 vepano vese. It's brewing. So uchaziwe kutaura naye makuhwa, because now nedzimwe dzamaita makuhwa dziya dzichaputika, because kana munhu wakuzotaura tezvara wake acharwadziwa, munhu kana wakuzotaura mwana wake acharwadziwa, munhu kana wakutaura muroora wake acharwadziwa. Saka ngativharei muromo wedu, because it's getting what? Complicated. Because izvozvi nditorinawo vana vakomana vandakarera, Evans, Romeo, Tinashe. Vamwe vanhu vamuri kutouya muchireva kwandiri vakarapwa wangu. Samfundisi ari kuruzoto usataure kani hama yangu ndongoti nezita raJesu uchindibaya. Saka izvozvi zvimakuhwa akufana kuregedzwa, because the family is getting closer and closer and closer. Izvi vanhu vamuri kutaura musombo zoti ari kudanana nemwana wenyu ndiani? Muchanyara kuzoona kuti munhu wamava muchireva auya nepfuma. Munozodzokera kuvanhu muchitii? Izvozvi kune vari kudana ikoko kumateenagers uko kune michato iri kusimuka, kuyouth uko kune michato iri kusimuka, mumasingo imomo mune anonzi father friend. Because haungatika boyfriend ine 40, munhu wese anonzi father friend. So it's getting complicated. It's getting what? Complicated. Mumwe munhu wamakawenga stereki, muchimuti murombo, mangwana mwana wenyu anenge ari padhopa awo achiti tauya nemuroora kana tauya nemukwasha. Saka izvezvizvi the church yakatanga pastor vari vadiki, iyo iri diki. Izvozvizvi we are getting to mature. In 5 years, 10 years time, in 10 years time pamunenda tono mukwasha. Handisi kuti vanhu vari kusekei. All right, but ndiri kungoti izvezvizvika, you don't know what is really happening, and we need to be more careful on what we say. Anditika ndangopa example yangu, mbuya nasekuru Shakata vakaenda kubirthday
avapo pakati pedu imi muri kuiteiwo ndofunga ndisekuru ane birthday handii. Alright, iyo ndapa zviziso nguva yakareba. Regai ndingopa kutenda kwangu. I want to say thank you to the DECO team for working throughout the Easter conference. My special appreciation to Mime Gando for working and coordinating the Easter conference on our behalf as the host, and all those that worked in security, catering, ladies department, and those finance, everyone, technical team, Takunda and Tapiwa, Kundai, information, and the technical team. May the good Lord bless you and be in light. Zvinotitira zvakanaka nebasa rese ramakaita nai. Regai ndigamuchire mai nini vimbai munin'ina wamaimufundisa ari pakati pedu, ngoweva wherever you are there. Mwari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu, amen. Regai ndigamuchirewo maimufundisi nai ngovafarira muzita raJesu, hallelujah. Vakomana vaenda kuSunday school, Sister Shannon varimo munonai. We can't wait. She will be turning 16 this year towards the end. Tonoti makore afamba. Ndina mayava. Mukaona ndiri kuchembera nekukada zvakanaka ndi mayava. Shannon is evidence yekuti tagarisana kwenguva yakareba. Ndaimbofunga vane ma30 ndikati yo pamunozosvika 30 years. Mune machova. Vananyabadza are almost there. How many now? 29. My square 36 years. The last born is here. Simuka, to go in. The last born yawa. Vato wa gogo. Ndiye gasata ni muri andi. Vamwezi vakatororwa nevazukuru. So unongoona vanhu vakadai so tofunga kuti vana vadiki. Vanhu vari kukura. Vana chikasha va vana gogo, vana mafuta va vana gogo, vana chikasha akapinda atosekuru chikasha. Uri kuseka atosekuru chikasha. But unoziva kuti life iri fun kuti magunde atosekuru. Unoziva kuti mapanyo unoita unodaka. Vamwe vacho vana mai pamwe pacho vakomana vekuyuta vanotofunga kuti ibhebi zoti vanhu vatokura. Vanhu vari kukura. But the church is maturing now. Vanhu vanenge vakupinda pano nevaroora vavo nevakuvasha vavo. Vana mai vemakuhwa unozoita wozonyadziswa here pamberi pemukwasha. Chechi yakuda kuti dzikame. Chechi yakuda kuti di. Alright, Mwari ngavatiitire zvakanaka. I want to twist one thing because of the trip that I want to do tomorrow. I want to move fasting to Thursday. Church yese ngatitanye Thursday. Tosangana pa online manero. Because I can't make you fast when I'm eating. I drove throughout the night. I may drive again to Zim throughout the night and I won't make it fasting tomorrow. But the church can't fast when I'm eating. So let's fast together on Thursday. And Sagamangwana, we eat, we fast together on Thursday. Muzita raJesu, amen. Inini wacho ndinoto feel bad. I can't be eating and instructing others to fast. Ndinofunga kuti azvindiitiri zvakanaka. But Tuesday ndiri panapa. So don't think kuti ndikaenda ndoenda nchidzoka. So ngatite Tuesday kana undoona ndiri panapa. I can't miss 2 Tuesdays consecutively. I wasn't there on Tuesday. Saka usati nekuti Tuesday pastor vati vanofamba nendatodzoka. Ndinoenda nchidzoka Tuesday I'll be back in time. Ndisirewo ma scriptures apo Mwari vatitire zvakanaka. Nasi tinokurumidza kuenda kumba.
Asi munyaradzi mweya mutsvene uyo achatumwa naBaba muzita rangu achakudzidzisai zvose uye achakuyeuchidzai zvinhu zvose zvandakareva kwamuri. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I say to you. Asi muchagamuchira simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu, uye muchava zvapupu zvangu muJerusarema nemujudhiya mose nomuSamaria uye kusvikira kumagumo enyika. All right. Thank you so much. Be blessed. Gogoma Square. Okay. I want to start and define these verses to align with our theme. Kanamanti Square nyasha mwari wangu. Ndoda kutaura zvinoreva mavhesi aya nekuti zvienderane neninginjira rekuti kana mandinzwira nyasha. What does mess mean in the context of the Bible? Tsitsi zvinorevei muBhaibheri? In Hebrew, PachiHebheru, it's called chest and rachamin. Rachamin, that's the Hebrew word, which means steadfast love. Mercy means steadfast love. Steadfast love, rudo rusingaperi. Yes. Tender and compassion, like a parent for a child. In Greek, it means elios, kindness shown to someone in need. Mercy, in Greek, it means elios, kindness shown to someone in need who doesn't deserve it. So mercy is someone in need who doesn't deserve it. Now, how do you link it to this verse? Unoona kuti mweya mutsvene pavakauya when the Holy Spirit descended, pamwe pacho vaiburukira kune vanhu vanga vasingakodzeri, to descend on people who don't deserve. pamwe pacho vaibatsira vanhu vakanga vasingadeserve. Sometimes it will help people who didn't deserve. Unoona kuti kune mukadzi aiuka. You said there's a woman who we had a spirit. There is a Divination young girl. spirit. Yes. She had a divination spirit. Now, Paul and Silas vanotodzinga mweya uyu. They chased away the division Iye spirit. asingazivi kuti anouda here mweya uyu kana kuti When they haudi. didn't know that she loved the spirit or she didn't need it. But kune vaidya naye But there are people who would feast from that spirit kana ashopera iwo opiwa mari. after he had prophesied and given money. Then painozoti ndichakupai mweya When they mubatsiri. say, I'll give you the spirit, the helper, Mweya waMwari mazuva the spirit of God kana kuti nowadays, simba raMwari or the power of God, riri kuratidzwa kubudikidza namweya mutsvene. is being shown through the Holy Spirit. Mweya mutsvene anogona kukubatsira achishanda mauri, The Holy Spirit can help you through you, or anoshanda through someone. or can work through someone, Kureva kuti unofemera umwe munhu, meaning it breathes in someone. then that somebody helps you. Munhu iyeye okubatsira. Okay. Ndoda kutsanangura nyaya yekuti pacho patinozoti tinoda tsitsi dzacho tinombodzida zvaita sei. When do we need the mercy? The pane atinoti key truth of God is mercy. Pane zvokwadi zvetsitsi dzaMwari. Mercy is part of God's character. Tsitsi itsika yaMwari. It's not just something he does. Haisingori chinhu chaanoita The chete, character of God, asi itsika yaMwari. yekuti vanotoda, That he wants, he loves. he loves. It's in God's nature Paunhu hwaMwari kuti he loves. kuti anoda. So whenever he is present, Pese paari, panoratidzwa nerudo. it's shown by love. Panongonzi uvepo hwaMwari, When they say the presence of God, patori nerudo. there is love. Hamugoni kuva mupresence yaMwari You cannot be in the presence of God pasina rudo. without love. It's his character. Itsika yake. Zvakafanana nemvura. It's like water. Ukapinda mairi, If you enter in it, unotongotota. you'll be wet. Because it's nature of water. Because ndotsika yemvura.
So God's character, so unhu hwaMwari it's love. rudo. Okay, that's one key character of God. The other key character, again on mercy. Mercy doesn't cancel justice. Haibvisi justice. It meets it when people ask. Inosanganwa nayo kana vanhu vaikumbira. People sometimes they think kuti kana tawanirwa nyasha naMwari, People think when they found mercy back from God, avachafaniri kuita zvakanaka. they are no longer doing No, good. no, no. God's mercy complements justice. Tsitsi dzaMwari dzinoenderana Hazvirevi kuti nejustice. kana taana Mwari It doesn't mean when we have God, hatichafaniri kuita we zvakanaka. are not supposed to do good. Because unonzwa munhu achiti taakurarama mudispensation of We grace, hear someone saying we are now living in the dispensation hatisisina of grace. need yekuita We zvakanaka. have no need to do Kana good. tangoita yese yese tinoregererwa. If we do anything, we'll be forgiven. No, that is not the truth. Asi So, chokwadi. part and parcel of God's mercy, He Zvimwe meets zveunhu justice. hwaMwari, justice. Ndosaka uchiona kuti Jesu pavanosangana nemukadzi ine adhautara, Jesu pakasangana nemukadzi aipomba. ndo panoratidzwa typical example That's when a typical example is shown yegrace of nejustice. and justice. Can I explain a little bit further? Now, there are people who were ready to stone this adulterer. Kune vanhu vaitoda kutaka mukadzi uyo waipomba. Ivo vainewo zvivi, Yet they were also sinners. but pakasvika nyasha, But when grace arrived, dzinongoti chete asati he ambotadza, said, whoever has not sinned, ngaatange kutema. may he start But stoning. mukadzi uyu haana kunzi enda unoenderera uchiita unhu hwako. But did not say go and continue sinning. Zviri kunzi waregererwa They naShe, say you are forgiven by the Lord. chiregedza Now kuzotadzazve. stop sinning again. Kureva kuti kana paane nyasha, Meaning when there is grace, hadzijustify kusaita we zvakanaka, don't justify but not doing dzinokupa good. mukana But it gives you an opportunity wekuti usunungurwe for you to be free. uye dzorambidza vamwe And it stops vane other people zvivi, who are ivo sinners vari mapositions of privilege, when they have positions of kukuabuse. privilege to abuse you. waimbozviziva here kuti Mwari havatenderi vanhu kuita zvavanoda neupenyu Do hwako? you know that God doesn't allow people to do what they Even want with their life? ukakanganisa, Even if you sin, Bible rovara do not judge. unovarati musatonga. So grace does not justify us to do wrong things. Nyasha hadzititenderi Dzinoti- kuite zvinhu zvakaipa. Ndichasvika kwatiri kuda kusvika, but ndinoda kumbotsanangura kuti vanhu vanzwisise. Taakurarama mudispensation of grace, We are not living in this zvivi dispensation zvese of grace. zvakaregererwa. All sins were No. forgiven. No. Grace you can ask it personally, Nyasha unogona kudzikumbira pache zvako. kana kuti dzinongouya usina kudzikumbira. Or it can come without you asking for it. Ndichadzoka ipapapa panyasha dzinokumbirwa kana nyasha dzinongouya dzega. Kune nyasha dzinokumbirwa, There's grace that you ask for. kune nyasha dzinongouya And dzega there's grace that just comes usina kudzikumbira. without you asking for it. Okay, I'll come back as part of my sermon. It's not part of the definitions. Okay, so what does this mean for you when you say have mercy on me? Kana uchiti ndiwanirewo tsitsi. Paunoti have mercy on me, When you say ndiwanirewo what does tsitsi, it mean? zvinorevei? Batisisa ipapo kana uri kunyora. What you are feeling, Zvauri kunzwa what is God's mercy says back? ndozvekutaura netsitsi dzaMwari. Okay, there are four things. Yekutanga, unoda tsitsi dzaMwari zvaita sei? You need the One, mercy of God when you have messed up. kana washaishidza. Psalms 103 verse 10. Mapsalma 1. He does not treat us as our sins deserve. God does not treat us as our sins deserve. Mwari kana watadza, when you have sinned,
That's when you need God's grace. ndo paunoda nyasha Because dzaMwari. havatitongi zvinoenderana nezvivi zvedu. Because he doesn't judge us according to the way And we hakuna sin. munhu ari kunzwa izwi rangu And there's no one who is hearing ari my kuti they've voice. never messed up before, Anoti asati or they will akambotadza not mess up. or haazotadza. Number 2, when do I need God's grace? Ndipapi pandinoda The tsitsi second one dzaMwari. is when I am overwhelmed. Kana Zvinhu ndakaremerwa. zveupenyu zvikanditsikirira, When I'm ndikatadza overwhelmed. kunzwisisa mafambiro angu. And I don't understand When my I am movements. overwhelmed, Kana ndakaremerwa. Lamentations 3 verse 22 to 23. His mercies are new every morning. When you feel heavy burdened, Kana ukanzwa when kuti you feel wakaremerwa, that everything is upon me, I ukanzwa can't kuti take zvese it, zviri you pauri, need hauchakwanisi God's kuzvitakura. grace. Unoda nyasha dzaMwari. When I don't deserve help, Kana ndisingakonzeri rubatsiro. that is exactly what mercy is for. Ndo panoshanda tsitsi. Ephesians 2 verse 4 to 5. God, who is rich in mercy, made us alive with Christ when we were dead in sins. When I don't deserve help. Ndisingakodzeri kubatsirwa. What does that mean? Zvinorevei. Pane zvinhu zvatinoda muupenyu, There are things that we need in but life. and we don't deserve them. Asi hatizvikodzeri. Kune here munhu akatorawo license isingashandi. Anoti mufundisi, sasimudza akoroko. Ari kuti mufundisi ndine license but handisi kuishandisa. Ndinayo mota yacho handina kwandiri kudrive. But license ndinayo. But I have the license. Ndakakukwirira gomo ndoda kunamatira usati wabuda gate. Ndakazvifunga ndikati ndine vanhu vandakakurudzira kutora malicense asiri kushanda. Nhasi ndoda kunamatira. Handizivi kuti uchaiwana sei mota yacho uri uchadriva sei. But in the next 30 to 40 days inofanira kunge yakushanda. Kuti ichashanda sei, that's not my problem. Kune vanhu vane malicense unayo mumba haisi kushanda. Ingori mumba hauna motikari hausi kuishandisa asi unayo muhomwe. But you have it in Vamwe your venyu makatoirongedza hausi kutomboziva kuti iri pai. Ndauya nenyasha dzacho nhasi. Amen. Kune pamwe pacho pekuti you don't deserve it, but you want it. Asi unozvida. Pane muupenyu pane things that you know I don't deserve them, In but life I there are want them. things that you know you don't deserve them, but unozvida. Pane pamwe paunyatsoziva kuti inini handina maqualifications. You understand that you don't have Payslip yangu qualifications. haiti, Your payslip inini is wacho not handiite, enough, and you are but not ndiri enough. kungodawo imba. But I need a Ndongoidawo house. but I don't deserve. I need a house, but I don't deserve it. Ndoyana zakewe kuti inini nditori mbavha inini. You say I'm a thief. Nditori tax collector. I'm a tax Majudha handidi. The Jews doesn't Uyo ari love me. kuporesa vanhu ndimambo The one who is wevajudha. healing people is Vacho the king of the vandiri Jews. kubira. The one I'm stealing from, Ndichiziva kuti ndinoba. knowing that I'm Asi a ndinokwira thief, mumuti kuti ndimuone. but I'll climb the tree so that I Pane can zvimwe see him. zvinhu zvaunoda muupenyu uchinyatsoziva kuti handideserve. There are other things that you want in life, but you know very well that you don't deserve. Oro pamwe pacho zviri kuramba. At some point, it's I deserve impossible. them but zviri kuramba. You deserve them, but it's Vangani impossible. neni vanobvumirana neni kuti pane zvinhu zvaunenge uchida uchinyatsoona kuti zviri kuramba. There are other things that you I'm want, trying but but zviri kudi zviri kuramba. Ndo patinoda nyasha manje. that's when we need grace. Bible Jesu vanobva vazonyora the parable yemukadzi akati achiti ndokumbirawo chingwa zvikanzi handingape chingwa kumbwa zvikanzi nembwa inodya mafufu patafura yamambo kureva kuti pane zvinhu zvaunonyatsoziva kuti handideserve. Meaning, there's things that you know that you don't deserve. Unotaura kuti kune zvinhu zvakanzi ndezvemasouth africans chete chimbomira taura chirungu. Muno munyika yatigere munomu mune zvimwe zvinhu zvakanzi izvi ndezvevemuno chete, hazvipihwi maforena, nemabasa akanzi aya ndevemuno chete. Hamusati mambopanzwawo pauti ukangosvika unobva wanzi ID iwewe hautori napassport but uri kuzvidawo. Abati kungotaura kwangu. Ende izvozvi kune vamwe vanhu vakanyeperwa kuti unotenga imba kana uine inonzi chi uine ID. Havana kuudzwa kuti unogona kuti utenga imba nebank statement yekuZimbabwe.
vangani venyu vaizviziva kuti unotenga pane bank statement yekuzimbabwe. Bank statement yekuzimbabwe yebhengi rekuzimbabwe uine 50% or 30% inonzi chi deposit, unoenda kubhengi ukatopiwa imba. People are buying dzimba nemabank statements ekueurope nemabank statements ekuzambia. Waizviziva? Wakangonzikana vane idea ndiri. Ndosaka usingadi kuuya ku1 on 1. Mweya wekuroja unoti usaendeko. Because ukatoya kurumu ngochandotanga kubvunza ndechekuti unei? Une mwana here? Une murume here? Une mari here? Unorara pai? Ndakambobvunza umwe munhu ndikati munotambira mari. Akatambura, akavhunduka. Unotya kuudza mufundisi kuti unotambira mari uri teacher. Iri munewspaper. Plus ukasandiudza pay yako toicalculate. Unoziva kuti mateenager akangotarisa bhutsu yaunopfeka nemauriro avaita wakutoziva mari yako. Muchingosvika pagedhi apa nemota yenyu mateenager anenge atoziva kuti ndeye mari. Anongonosikana barcode riya ototsvaga paindaneti. Maizviziva here? Maizviziva? Even bhutsu yenyu kuti makaitenga kuChina yakanzi iri label, mateenager anoziva kuti iyi ndeyechokwadi, iyi ndeyekunyepa. Amateenager makambogara nemuteenager here? Bhutsu chaidzo matimanike aya mateenager anotokuudza kuti deti iyi feki. They know. So pamwe pacho patiri kutora nguva yakareba tichida kuita secrets, they are not secrets. People know. Tarisa munhu ari padhuze nekuti unoda nyasha kana usingadeserve. Another time that when you need grace, it's when you need a fresh start. Kana uchida kutangisa pacha. Kana zvinhu zvawaita zvaakunetsa. When you need to start again, you need grace. So let me round up my notes because sometimes when you need grace, it's when I messed up, when I'm overwhelmed, when I don't deserve help, when I need to start again. Those are the times you need to start again. David knows that, oh my Lord, create in me a new heart. When he felt that the heart he had was over-corrupted, atora mukadzi wemunhu, that create in me a new heart. He needed to start again. Also, when you repent as a Christian, when you are starting your life again, when you are being born again, you need mercy. Unoda nyasha. You need grace. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mark 10 verse 14. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, Son of David, have mercy on me. When he heard it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Son of David, have mercy on me. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Okay, this thing shows me greater part of love. He was born blind. He did not sin. He didn't even see Jesus. He was blind. But akanzwa. But he heard. Munoziva here kuti kana Mwari vakakuitira zvakanaka, Do you know that if God blesses iwewe hauzive kuti waitirwa zvakanaka, you will not know but that you are unoona blessed. zvimwe zvinhu zvaakutanga kuitika But you muupenyu. see other things Kana that happen Mwari in life. vakatirangarira masikati ano, If God remembers pane us this zvinhu afternoon, zvinotanga kuitika there are muupenyu things that will start zvekuti happening in kana iwewe life. unotanga kubvunza That even you kuti start ndini asking, here ndiri kurarama is it kana me kuti that is mumwe munhu living? ari kurarama, Or is someone else unoona that kuti is chinhu living? chaikunetsa
pakunetsa you will see that kwemakore something that was kana troubling you mwari for years, akakuitira nyasha if God chinotanga blesses you, kuita sechakareruka it starts vanhu appearing it's vaikushishidzira The people who used kana to scare vavaitya you, or mwari those who are scared akakuitira of, nyasha if God nyasha finds mercy for you, dzinokuenzanisa the grace will nevanhu equate you vavaitya to the people you are nyasha afraid of. dzinokuisa pamusoro Grace will take pevanhu you on the top vaikudzingirira of people who are mozisi chasing you. achibuda When muijipita Moses was exiting anobuda Egypt, achitiza faro he exits, paanodzoka Pharaoh. anodzoka When achiratidza he comes simba back, he kuna comes faro demonstrating power chaitika to chii Pharaoh. pana mozisi What has happened to akabuda Moses? asi He adzoka exited, ane nyasha but he came back mwari with grace. ngavakuitirewo nyasha God find usina grace for dzipane you. dzimwe nyasha If you- dzaunoda you need masikati another ano type of kungoti grace. mwari ndirangarireiwo nekuti muri mwari Remember me, for zvimwe you are zvinhu God. zvimbotanga So kuitika that other muupenyu things may hwako start happening pamwe in pacho your pauri life. kuti mwari ndinzwireiwo There's some nyasha point when you're saying, hazvirevi God, find kuti mercy pane on me. chawachinja It doesn't mean that you wangoita have something that murangariro has wekuti iniwo But you ndaakuda have the kuitirwa mentality nyasha that I namwari also want mercy even from when you God. mess up Even he if you can mess still up, hear you anogona rega kukuzwa. kugara pakutadza kwako Don't stay in your daidzira sins. nyasha Call ati out when for you have mercy. messed up When you have messed up, wakaita mistake When you made a uchiziva mistake, kuti ndakakanganisa knowing that you but made a dhoo mistake, renyasha harina but the door kuvharwa of mercy has nyasha not been hadzina closed. kuvharwa Grace is not yet uchiziva closed. kuti ndakaremerwa Knowing that you my are heart burdened. is overwhelmed Kuti moyo wangu zviri pandiri wakaremerwa. zvakandiremera What is on me is masikati burdening ano me. imbodaidzira kuti mwari afternoon, ndinzwireiwo call out nyasha for grace. kune mumwe munhu wekuti pamwe pacho unoona kuti kuvana zviri kunetsa There's someone who see that in kubasa zviri kunetsa at work is kumereji problems. zviri kunetsa At marriage is kuutano problems. zviri Your kunetsa health is a kugamuchirika kuri kunetsa Being accepted masikati is a ano problem. ndauya nenyaya This ndiri afternoon kuti I kana uri finish. overwhelmed Say kana chimboti wakaremerwa. mwari verugare Just say, God of ndinzwireiwo peace, nyasha have mercy mwari on me. verugare God of peace, ndiitireiwo zvakanaka do have mercy on me. pane pamwe pakuti you know I don't even deserve to be healed. Nokuti haukodzeri kuti pamwe pacho uzvike. unoona kuti zvinhu zvacho hazvi kufamba You say zvakanaka things are not but moving ndiri kuti well. mwari wekudenga ndinzwireiwo By saying, nyasha God, find imi mercy mwari on me. makamboitirawo vamwe nyasha You say you have mercy for mukavaitira others, zvakanaka and you did masikati good to ano them. ingondiitiraiwo May nyasha you also have pauri mercy for me. kukumbira nyasha kuna When mwari you are asking for mercy haiziri to nyaya God, yekuti pane zvavagona it doesn't mean that you inyaya did yekuti something good. ndanzwa mandiri It means kuti that you had anogona something in you kungondiitirawo zvakanaka that he can do good ndangonzwa to you. mandiri I kuti felt in mwanakomana wadhavhidha that the son ndiitireiwo of nyasha David ndiri will have bofu mercy. handina chandinacho I'm blind, I have ndiitireiwo nothing. nyasha Have handina mercy chekukupai on me. I have ndiitireiwo nothing to give nyasha you. hapana Have grace on me. anotichengeta There's no one to take ndiitireiwo care of me. nyasha Have mercy on me. I was asked Ndakabvunzwa kunzi mufundisi kana munhu aakuda kuroorwa that if someone wants anoita to sei know, what must she do? ndikati anongokumbira nyasha He said you dzekuroorwa must ask for because mercy to unogona get kugeza married. vanhu vakasakuona You can bath and no unogona one will kubuda mumba recognize vanhu you. vakasakuona You can go out of but your house kana and no one will nyasha recognize you. dzikakupfeka But if unogona grace fills kuonekwa even usina kugeza can be seen unogona without kurangarirwa bathing. even uri pamisodzi You can be mwari remembered in verugare midst of tears. ngaangotiitirawo May nyasha God of mufundisi mercy muri have kuti mercy iko over- makusenana What I said ndiri this kuti morning, ingobudirira nekuda I said kwenyasha you will prosper chingoporeswa because of nekuda kwenyasha We are healed chingorarama because of nekuda grace. kwenyasha We live because of chingoitirwa grace. zvakanaka nekuda We are kwenyasha blessed because of grace. mwari havagoni kuexcitwa nemari God cannot be excited mwari with havagoni money. kuexcitwa nekuimba God cannot be mwari excited with havagoni music. kuexcitwa nezvatinoita God sevanhu cannot be excited with what nekuti we kune do as people. magenerations nemagenerations Because there are generations and akararama generations achigona that isusu survived chatinogona doing well. masikati ano But what we can do kungoenda this pamberi afternoon pamwari is going toti before mwari the Lord tinzwireiwo nyasha say, God, have mercy pageneration on me. yedu In tiitireiwo our zvakanaka generation, do us good. because kune vakaimba kutidarika Because there are others who kune say vakapa better than us. 1000 bulls
There are others who kune sacrifice vakapa 1,000 zvibayiro There are others but who mwari give wekudenga offerings. anofanira kungotirararamgarira But masikati God ano must remember mwari us as ngaangorangarira vana vako God must pamwe pacho remember kuti your vana vako children. ngavatange vagona When they say vagorangarirwa they must do ini good so that they samufundisi can ndiri do kuti much. masikati But mangwanani as a ano pastor, I'm saying mwari this morning, ngavangorangarira mateenagers may God edu remember mwari all our ngavangorangarira teenagers. youth yedu May nevarume God nevakadzi remember nemabasa everyone mwari here. ngavangorangarira vana baba May nana God amai remember all kana mothers and matinzwirawo fathers. nyasha If masikati you have ano mercy mwari on me this makambonzwira afternoon, vamwe nyasha the God who has had mercy chingotinzwiraiwo on nyasha others, may you have mercy on me. mwari ngavangonzwira mereji yako tsitsi May God find kungoiitirawo zvakanaka and kwete bless nekuti it. pane zvamagona Not because but you did at something here when good. you are overwhelmed, But kana when you have waremerwa, messed up, kana when you want to washaisha, start again, kana when you uchida need kutangidza patsva, help, kana he uchida will have rubatsiro, mercy on you. anokunzwira tsitsi. Unosati pamwe pacho ukaenda muprayer, Sometimes when you enter into you prayer, need to explain a lot. unoda kutsanangura But masikati ano zvakawanda. ndiri kungoti mwari ndinzwireiwo But tsitsi. this afternoon is saying, have mercy makambonzwira on me. vanhu tsitsi chifewe You want to ingondinzwiraiwo have mercy tsitsi on makambonzwira vanhu tsitsi tax collector You want to have chingondinzwiraiwo mercy on tsitsi your mangwanani tax ano collector. Have mercy on me. chingondiitiraiwo zvakanaka. Can you bless me? pane munhu anoda kuti angotanga kunzwa I want kuti mwari someone to start vanogona feeling kungondiitira tsitsi. that God can have pamwe mercy pacho on mweya you. tiri kurwa nayo yengozi Sometimes the ndivana advantage baba we have vakauraya vanhu ina the handina fathers who zvandakaita I did not do mwari anything. ingondinzwiraiwo tsitsi May God have zvimwe mercy zvacho on me. zvandiri kunetsana nazvo Some of the things that I'm ndezvemhuri fighting, ina handina family zvandakaita issues. I did mwari nothing. ingondinzwiraiwo Just tsitsi have kwavakaurayiwa mercy on me. handikuzive When they were killed, I kwazvaitika don't know. When handizvizive it happened, kune vamwe I vane didn't mhembe know. dzaana amai dzisina kugoveva They are mumusha other but clothes mwari that were not ndakanga shed. ndiri mwana I mudiki was still handina young. chandinoziva I don't know mweya iyi anything. ngairege These kunditambudza spirits must not ndoita torment sei me. What chingondinzwiraiwo must I do? tsitsi. Have mercy on me. inga vanhu mwari havana kumbobvunza regioni kuti marigiyoni achakabvepo God did not ask me where it vakangotibuda came maari from. He mwari said, "Go out of here." ngavangondirangarirawo vasiyane May God nenhoroondo help me. I'm handisi not kutsvaga consider the nhoroondo background. I'm aiwa not looking for ndiri kungotsvaga background. kuitirwa tsitsi I'm looking rigiyoni for mercy. akangonzi be free They say budai leaders must be maari free. haana kubvunzwa They did not kuti ask. dhimoni iri ndimuseyamwa That's here where did it come dhimoni iri from? nderezvivanda here Where did it come akangonzi from? be free They just said masikati be free. anonyasha This ngadzigokusunungura afternoon, grace, pasina may it free you tsananguro without kana any akaburuka explanation. tsananguro dzinobva When his vamwe vari best kuti hatisi friends will kuroorwa nekuda kwaana He said, tete "We are not ndazvinzwa married but because of ndaakutsvaga nyasha But I'm now ndoitawo looking for sei mercy. natete vana What vatisina must I control do with navo this auntie? mwari ingondiitiraiwo God have nyasha mercy mwari on me. vekudenga ingondiitiraiwo God have nyasha mercy on me. kana makondinzwirawo tsitsi When you mwari have mercy on me. chingondiitiraiwo zvakanaka Just bless me. because kuafrica tiri kunetseka izvezvi Because in Africa we're being troubled unonzwa now. zvichinzi baba munini vakauraya munhu You hear someone kill unonzwa someone. zvichinzi muno makafira mweya wemunhu You say, but pana regioni mwari havana kumbotsanangura But vanhu on region, pana Jesus regioni did not mwari havana explain. kumboita nhoroondo vani God did pana not aibuda look for ropa background. mwari hamuna kumboita nhoroondo He did vani not look pane for vaifamba background. vaya vaine maperembudzi For those mwari with hamuna leprosy, kumboita nhoroondo God vani did not look for makangovaporesa You just masikati ano rebuked them. ingotswirwa nyasha This zvakadaro afternoon, just zvakadaro find mercy. zvakangodaro zvakangodaro As it is. mwari ngavangotiitira May God have zvakanaka mercy on us. mwari wedu haangakundwi nengozi mwari cannot wedu be haangakundwi defeated by nemweya every wake spirit. munhu akafa cannot mwari be vedu defeated by havangakundwe an evil nenyora dzakachekerwa urombe cannot mwari be vedu defeated havangakundwe by those spirits. nemhiko dzevakafa cannot ndiye be mwari defeated ari by pamusoro powerful pemazita people. ose akaporesa vanhu asina He used kuvabvunza people without akavaitira asking zvakanaka He blessed asina them kuvabvunza without asking them. pabhethisaidha anosvika At Bethesda, akati you arrived. ndingakuitirei He said, "What can I do for zvikanzi you?" kuti vanhu hanzi vatumwa vandinotangirwa nevanopfongodza said, zvikanzi kwete nhoroondo He said, I don't need history. I just want to know ndingakuitirei What can I do for you? zvikanzi tsime riripo He
He said the well is nemvura there, iripo, and the water is handisi there. kuibvongodza, But the kwete, water is not handisi kubvongodza mvura, I'm not asi ndiri saying the kungoti water. simuka ufambe. But I'm saying Pane rise munhu and anoda kuti walk. rega kubatirwa, rega kutorerwa korona nenhoroondo, regera don't kutorerwa let your nyasha time to be nenhoroondo, regera grace must kutorerwa not be taken kupora by kwako nenhoroondo, Your healing must yekuti not be zvakadai taken because of zvikadai history. zvitete vakadai. That this happened and Masikati this ano ndiri happened. kuti kana mandinzwira This happened, ngoni, I'm saying if you ngozi have mercy ngadziparare. on me, Kana the mandinzwira avenging spirit ngoni, must be destroyed. urombe ngahuparare. If you have mercy Kana on me, fuck mandinzwira upon spirit ngoni, must- mamhepo Evil ngaangondisiya. spirits must leave me. Pasina kana nhoroondo, Without any akaburuka history. anobvisa nhoroondo. The God would Kune vanhu take the history. vakawanda vari muno. There are many people who are Patakafamba here. takaudzwa, When we moved, we were tine told. nhoroondo dzatakaudzwa. We Vamwe were vacho histories that kwete we were told. patakafamba isu chaiwo We haudi moved. muprofita. We consulted. You don't need a prophet. Vamwe vacho you know kuti ndakabvisa nhumbu, Some of you know that kwete you 1 are kwete bought. 2 ndakadzisvotora, but ndoita sei? But what must I do? Dzakatobva. I aborted. Mwari ndodii? I've God, what messed must I up. do? Ndakashaisha. I'm in a situation that I messed up. Ndakatadza. I know I've messed up. Ndinoziva But kuti Mwari ndakatadza. verugare ndinzwireiwo ngoni. But you have Ingava mercy on ndichifambi me. patsime, makatochiudza mukati haasi murume wako, You say but it's not your makangomunzwira husband. nyasha zvakadaro. But we have Kune munhu messaged anofanira to kungonzwirwa us. nyasha masikati There's ano someone who must zvakangodaro, find unofanira messages kungoitirwa to nyasha There's zvakangodaro, someone who must unofanira find kungorangarirwa messages to zvakangodaro, There's someone who must unofanira remember as it kungosimudzwa is. zvakangodaro. You must be raised Ndichiri as it mupenyu, is. I'm I still I alive. can't reverse some of the things. Handigoni kudzoreredza zvimwe zvinhu. I can't. But I need grace. Asi ndinoda nyasha. So pari kunzi naMwari, when we say have Lord mercy on me, Paroti pamwe ndinzwirei pacho you have nyasha. messed up, Papacho pamwe pacho wakatadza. pane nhoroondo. Pamwe pacho there's a Mwari vedu history. havapereri munhoroondo God dzevanhu. doesn't end He in needs people's to have history. mercy on us. Anofanira kutiwanira nyasha. Pamwe pacho unoona kuti marriage yedu tatisingararami zvakanaka, We said that in marriage we were not tatichiitirana living well. utsinye. We were not We were cruel treating to each each other other. nicely. But Mwari verugare ngavatipeka nyasha dzekutanga But may nhasi. the God of peace give us We can always grace start to start again. again. Can I repeat this? You can always start again. Nogona kutangisa patsva. Ndoda kumanikidza mumwe munhu I want to force someone. kuti angonzwa kuti it can work. Azive kuti zvinoita, I can still be zvinoshandika. married. Ndogona kuroorwa. I can still be good. Ndogona. I can still recover. Kune vamwe vanhu vekuti akaenda kuchikoro There are other people who went to school. atori naro certificate, He has the but mari certificate, yacho haisi kutombobatika. but he doesn't have the money. Unotomborarama semunhu asina kuenda kuchikoro. You just survive like someone who's not educated. Ndoda kuti Mwari andibatsire. Pandakabuda this time when I took a small break, This time when I took a small break, I was praying for such people. ndainamatira vanhu Kuti vakaita hatigoniwo sevavo. Mwari kuti ndairota We cannot say kuti we kana can. ndaakuenda kubasa That when I'm going ndongobirwa to that work, hope, kungobirwa Tariyo tariroso. Kune vanhu vari muno There are vekuti people who gore are rawaiti gore randicharoorwa, They une will say recipe when yawanga wakati uchabikira munhu, we have a but recipe that we've waakutoikanganwa. kept, Why? but now you're Satani forgetting it. akakubira that hope, The devil akakubira tariro took that iyoyo, hope. akakubira mufaro iwoyo. He stole that peace. Pane vanhu vaiti pamuchato wangu ndichatamba saDhavhidha, but munhu waunogara naye hatombotauri zvekuchata. Pamwe pacho hautorina munhu wacho. Iye uyo atinonamata anomutsa zvakafa The mani. one that we worship. he Ane raises the nhoroondo dead. yekumutsa zvakafa. He has got a history Akanzwira of munhu raising the tsitsi dead. anomutsa zvakafa. If he have mercy on Paakanzwira someone who Sara raised the tsitsi dead. akabereka akura. Paakaitira nyasha akakunzwira tsitsi masikati If he anaya. have mercy on you this That afternoon, dream will wake chiroto up. ichocho chinomuka. Kune vanhu vanga vakafanana naMaria, There are people who are like Maria, mai vaJesu. the mother of Jesus. Havana kuronga kubereka Jesu. She did not plan to give birth to Vakangosangana Jesus. nenyasha dzacho vaenda kutsime.
He just met. Rebecca haana kutsvaga murume. Rebecca did not look for a husband. Akangosangana nemuranda waAbhurahama. He met the servant Auya of Abraham. kuzotora mukadzi waIsaac. When he came to Mwari fetch the wife of ngaambokuitirawo Isaac. nyasha dzausina kuronga. May God have Mwari mercy on what you have not ngaambokusanganisa planned. Mwari ngaambokurangarira mhani May April God uye remember asati you in apera. this April. Patiri kutanga second quarter yegore. starting second Mwari quarter of the year. ngaambokurangarirawo May iwewe. God remember Kungokunzwira you. nyasha dzausina Having kukumbira. mercy that you did not ask Kungozwirwa for. nyasha dzausina kukumbira. Just having mercy that you did not ask for. Kungoona vakuroorwa usingatarisiri. Seeing yourself married when Kungoona you were not business least expecting opportunity it. usingatarisiri. Seeing a business Kungowana opportunity an when you least opportunity expected it. usingatarisiri. Seeing an Kungoenda opportunity kune when you imwe least nyika expected it. usingatarisiri. Going to another Kungobvunzwa country when kuti you hausi least kuda expected here. Just Mwari asking, don't you ngaamboita want? chishamiso. May God Mwari do a vakarega miracle. kuita minana. If God has Vanoruza umwari hwavo. You lose Ngavamboite confidence in minana mugotekwa May rino He iri. do miracles in this tent. Kungowanirwa dzimwe nyasha dzausina kukumbira. Having mercy that you did not ask for. Cornelio mwana achinamata ari ega. When Cornelius was praying on Mwari his own, kwakutuma Peter God sent Peter kumurotesa hope and nekuda gave kwaCornelio. him it because of Cornelius. Iye asati azviona. When he has not yet seen Pane it, paunofanira kumborangarirwa. there's a Even point where you ukanzi must remember. unotadza Even they say kadiki you diki see kacho kaunogona ikako. that small portion where you are doing Ngakambokuvhurira good. suo mwedzi May waApril it unoyu. open doors Ungoti in this Mwari month of ndiwanireiwo nyasha And say, dzisina God, zera have neni. mercy. That is not Dzandisina of my size, kukumbira. that I did Kune not dzimwe ask nyasha for. dzaunongosangana nadzo There's so. another grace that you can Usina just meet kudzikumbira. without you asking for it. Unoziva here kuti Mwari vanoita minana. Do you know that God does miracles? Kusvika chechi yekwedu yakazoimba. Up to an extent of Tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari weminana. Tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah. Wezvishamiso. Hallelujah. Tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah. Tinaye Mwari weminana. Tinaye Mwari wezvishamiso. I want you to know Ndoda kuti kuti uzive Mwari anogona kukurangarira. that God can remember Iwewe you usi kutombozviziva. when you don't even know Mwari about it. anogona kukurangarira. God can remember Iwewe you usina kumbozvifunga. when you have not even Mwari thought about anogona it. kukurangarira God can remember you nenzira dzausati wambofunga. in ways that you have never thought of. Mwari anogona kungokunzwira tsitsi. God can have mercy on you. Paaienda kunaina When he was going to 9, pane shirikadzi ainoviga mwana. there was a widow who was going to bury a Anga child. asingatarisiri kuti mwana anomuka. She was not expecting that the child Haana can raise. kudaidza Jesu. She did not call Hapana Jesus. akadaidza Jesu. No one called Jesus. Hapana akazevezera Jesu. No one whispered to Jesus. Chakangoitika ndechekuti What Mwari just happened is vakangomurangarira. God just Vakangomudzosera remembered mwana asina kukumbira. and bring The back Bible the child said without her asking. paakaona shirikadzi He said when she saw the akamunzwira widow, tsitsi. he had mercy on Mwari her. haagono here kungotinzwira tsitsi. May Pari God kubuda not- misodzi yako iwewe. When your Mwari tears are haagoniwo dropping, here kungokunzwira tsitsi. God can have mercy on you Ongokurangarira. and remember But you. that weakness ongokurangarira. Pautera hwako iwowo will remember you. Unoziva kuti pamwe pacho ukatarisa upenyu When you pane look paunofanira at kuti life, apa Mwari vandirangarira. there's a point where you I must was say, God not has planning remembered me. this. Ndandisina I kuzvironga. found myself in it. Ndakazviona Mwari ndati wamazvinji. vandirangarira. God remembered me. Mweya Mutsvene ngaatibatsire. May the Holy Spirit help May the us. Spirit of the Lord lead us Mweya Mutsvene to where He ngatitsungamirire wants us to go. kwaanoda kuti tiende. Kune munhu anofanira kungoshamisika neupenyu hwake. There's someone who's supposed to be Vanhu surprised vanoda by your life. kushamisa vanhu. People Vanoda want to kuti wewe surprise Mwari people. angokushamisa neupenyu hwako. But God must Mwari surprise you with your life. ngavambokurangarira May masikati God amazuva. remember you. Kune vanhu vane nhoroondo dzakareba. There are people who have got a long history. Ende history yakanaka haina inoitaura. History inotaurika
ihistory isina kana basa rese, inorwadza, inochemedza. Masikati anoda kumboti kune vanhu vane madrivers license There are people with driver's license. that are not working. Vasiri Vamwe vacho kushanda. utori nemamhepo ekutya kudhiraivha chaiko, kuti wangoiona so motikari unofara uri mukombi. Payana achitorevesa ndikutsvaga vanhu vane malicense I'm looking for people with driver's license asingashandi, that are not working, nevane madegree and with degrees asingashandi, that are not vane working, maqualifications with qualifications asingashandi, that are not working, nevasina varume. and those without husbands. Une pausiri kutoshanda, satarise pasi. Vari kushotesa Sunday school. Hama dzangu dzine malicense asingashandi. Those with license that are not working. Wakangoitora haina zvairi kuita. Unayo license yacho, but uri kutofunga kuti kuita mafanisi. Pandakatoenda kugomo ndaitokunamatira kuti license iyoyo iwane chainoita. Uno license isingashandi. You don't drive every day. Vamwe venyu you have never even driven wega mumota, but une license isiri kushanda. License anaombote kuZimbabwe, anaombote kuSouth Africa, ndinongotsvaga munhu ane license isingashandi. Oti nimufundisi ndine license but haishandi. Muri kuimba here kuti mune malicense? Ngotsvaga hama dzine malicense asingashandi. Mota dzinotengwa paaritari. Even kubasa chaiko unopiwa mota paaritari, ipo panapa pane zvinoitika. Vamwe venyu munotoshanda mudzimba mune motikari, vanhu vachimukira kuendesa vana vavo kuchikoro, they don't see you like you deserve anything. Unoziva here kuti munhu akupe mota, akuvimbe newe nemotikari kuti endai mugodzoka, iwe usina yako, pamwe pacho itori grace. Nevanhu vane malicense asingashandi. Tunyazonoti nini handina motikari. Vanoziva 2016 2017 ndokwaiva kubasa kwangu kokupa vanhu motikari. Ndoda kutodzireleasa izvezvi. Ufanira kutodrive. Ndichipedza ipapa pane vanhu vane maqualifications asingashandi. Ndoda kuti Mwari vangokuitirawo nyasha. Ndikapedza izvozvo ndoda kuzodhila nevanhu vane nhoroondo zvokuti uri kunetswa nezvinhu zvenhoroondo yemumusha. Simudza maoko ako. Kana wangoya kuno chitenda, mwedzi unonga uwe mwedzi wekushanduka kwezvinhu. Mwari ngaakuvhurire masuo. Vamwe muchitenga, vamwe muchidhiraivha dzamapiwa, muchitenga dzenyu. Iwe motikari ino ezvi kune vamwe kuti mweya uri kutoramba kuti uya hadrive tinomuendesa. Iwewe Mwari ngaangotiitira zvakanaka. Maelders angu amire kumashure kwangu kunoko. Pane izwi randoda kutaura masikati ano nezita raJesu. Masikati nezita raJesu, nezita raJesu. Baba munosindinzwa, masikati ano muri kundinzwa. Kuti ndiri kureleasa motikari munzvimbo dzemweya kune vana ava vagarisa vasina motikari. Vamwe vacho malicense ane makore haana kumbodhiraivha, asi Mwari mati munonzwira vanhu tsitsi. Nditenderei kureleasa nyasha nevakamira kuno kuti vari kuno ava Mwari vanzwe kuti motikari kwadziri ngadziuye kwavari, naivo ngavaende kwadziri. Muzita raBaba neremwanakomana, I release an anointing yekudzigamuchira. Muzita raBaba neremwanakomana ngadzigamuchirike. Nezita raJesu I release grace. Baba muzita raJesu nyasha ngadziwanzwe. Zita raJesu. Muzita raJesu I release your grace.
Mesaya munoshamisa imi Mesaya Ishe munoshamisa imi Mesaya munoshamisa imi Mesaya Mesaya munoshamisa Mesaya munoshamisa Oi mi munoshamisa Aiwa munoshamisa Mesaya munoshamisa Aiwa makate nekaishe makate neka makate neka makate neka Mesaya munoshamisa Mesaya munoshamisa Mesaya munoshamisa Mesaya munoshamisa ndiri kutsvaga vanhu vakamisirwa upenyu nenhoroondo zvokuti unonyatsozva kuti kune dzimwe nhoroondo so dzakangotenderedza upenyu hwangu hapana chiri kunyatsobudirira nekuda kwenhoroondo dzemumusha anything chine chekungoita nematrails anozikanwa. Alright, mweya mutsvene ngaatibatsire. Uri kufanira kusvimuka kubva ipapo. Nhoroondo hadzitadzise simba raMwari. Sevhisi ino ine rimwe simba rakasiyana nemamwe masevhisi. It's unplucking certain things that have overstayed. Kune stubborn family spirits that just need to go without an explanation. Kune mhuri iri munomu inorwara nemakumbo. Yekuti mhuri kwete iwewe chete, yekuti semhuri makumbo anozikanwa achinetsa. Kune outer core yaunodaidzwa namufundisi. Kune vanhu vane nyaya dziri kufanira kungowanirwa nyasha nhasi. Isi tiende kumba. All right, it's okay. Simudza maoko ako ipapo. Mwari nezita raJesu. Mwari nezita raJesu. Mwari nezita raJesu. Pane munhu akapiwa 3 pairs dzeboots panaka. 3 pairs dzeboots panaka. Ndokumbira undoonawo panopera service. Boots dzacho ndiri kudzida. Ndira kuchipisa.
3 pairs. Iwe wakadzipiwa ukafunga kuti warangarirwa, but dzakanga dzatanga dzanota kupiwa panhaka was not a problem, but kwadzakanga dzaendeswa usati wadzipiwa. Kuna zita Fanira kuna matwa. Kuna zita rakafanira kuna matwa. Kuna zita rakafanira kuna zita. Rakafanira kuna matwa. Kuna zita. Kuna zita rakafanira kuna matwa. Sera Jesu kana noku enga hakunari irora kadaro zitaro pone atinoda kuivira Jesu tichimupa
vashandi Yeah.
week we are praying against every spiritual force that works against life. Next week there's no sermon. We are going to pray, and we are going to pray for people. Sometimes there are spirits that we don't even see with the naked eye. By the time you realize it is too late and you have been overtaken. We are going to pray for the church, for the Sunday school, for the teenagers, and for the everyone. Next Sunday, don't miss out. You know, pamwe pacha akata kwa akadaiso aazotosimuki. Amen and amen. Zvinototangira kupi ikokoko. So next week we are going to MC mugaita explanation yenyu visai ma items unless it testimony. We want to pray. We'll pray for the Sunday school. We'll pray for the youth. We'll pray for the teenagers. We'll pray for the church so that there is no spiritual force. The spiritual teaching, we didn't deal with oppression. You see, sometimes everything for you to succeed is there, but there's oppression. You just don't do it. Kune inonzi spiritual colonization. When Zimbabwe was colonized, all resources were there, but they were being used by someone. And in the spirit, there's also what we call spiritual colonization. Everything is there, but it's not for you to enjoy. But you actually help those that are enjoying to enjoy them. Apana chinotatisa mwana asikana kuroorwa, even akaremara. Apana chinotatisa mwana komana kuroorwa, even akaremara. Apana chinotadzisa munhu kuisa chingwa patable kusiya kwespiritual colonization inenge ichiti auchibati ndoyate tichidhila nayo svondo rino iri. Mwari akatigonera tikambowana nguva yekunamata tinouya todhila nemweya iyoyo, Mwari achitibatsira. Uyo wamuri kuona achipinda mumakore nenzira imwe chete achadzoka. Uyo wamuri kuona achipinda mumakore chokwadi nenzira imwe chete